ko vanhu vakubata kuyombara rubata kuyo ari kupisa mudara mazuva ano ka usafambe uri wega especially yedu yewina madrinks 11 12 12 ndanobatwa huru vex madzodzi inini ndoona kuti kana kuma 3 am ndingori kandapepuka unana ayo anobva kubhawa chibhaiza kuti anzikuba kubhawa chichichi aya ndaa kutovaziva especially 3 am kunosvika times ndo times atinowanzonakirwa nehope kana ndakutonga vanoza kuti hope dzinonaka kwakunoedza seiona kwavanodhakwa ndokudhakwa nehope ivo vanongonori vachidisguise chekuke ndo wanga vachibva pabhawaba awena ndati kadisguise kekuti mimwe vanenge vakamuka chimufungo kuti zvidhakwa vatodyarana mumaposition handi apa pane junction apa pane junction kwavanotarisa vandonopatsana kubva watospreda vakutonanga iri pamabadhenjeeko paseri pajurauri 2 days ago vakapinda zvavari kuita vari famba ananembwa kana iwo nehadzi padheni pavo vanenge vane mukono iri pahiti kana une mukono vanenge vane hadzi pahiti why kuti yako iwo isahukure allright padzinonosangana one yacho inenge isiri pahiti yega iri pahiti inenge ichida unometa kana imwe sei inenge ichitaka kunyara kaike so dzinongonovharira namukono apa nachinenge batika iyo yabva yavharwa voice box aitahukura avakomana vakutoshanda vakutosvitwa ka iwe unozorobuda unotsvaka kuti mabhonzo bhoki asina kuhukura steki yacho iri kupi ayazvikapiwa mabhonzo echi wakutotyira pamwe iye futi ichi yakasudwa kwezi vati maya ndokapatani kawo angonoti wapindira wangu hevi tati magetsi anga akutoenda ka ari kutoonera mudara magetsi anga akutoenda irapinetisotore karamba kwanika alright thanks aiwa ndichanotsvaka ikaka ndinotsvaka ikaka saka chii saka hachisi chivharo ari muona ndanga ndatofara ka aiwa uyo hasi chivharo ndati uyu ndi genius ndiwizard anochiuna magadgets ese andita musabomishora muchivisa iko kumayasi ndati mukuona apa chii anondibasira mani ndakanotsvaka kaka weva muri kubvunza weusiku ndanovati bha kuneneko famba netochi usiku musagare musina tochi wezana zvaanoita ivo vanenge vanayo imi munofanira mune inototi bha wezi imi mukanoka kwati bha ivo achakuti bha vanoza zvinoitika ukarova netochi vanokuflasha maziso ivo hauchaoni ubva waruwa isisi you can't identify them tomorrow ndati yetochi iyoyo vakakwanisa ivo ukakwanisa kuvaidentifiya wapa mawani vanotokurova meda saka ane meda yakarowa futi mari mezura pane akatorowa meda asandanza vangu kuti ndiani but ndonyaya hanzi akarowa kupi iko kwedu soro kune chinaro nezuro mari mezura pabiwa handisi shuwa kuti ndangonzwa nangoita zvekunzwa ndichiri damboza kuti zvakaitikira papi chaipo but kuri dangerous nyaya yekumabhawa iyo ende mari haisi kutenderera mudhara handiti mabasa hakuna mudhara saka zviri kuitika ndezvekuti vanhu vakutotsvakira mabasa vakutsvaka survival inonzi survival of the fittest asi wewo uri kuenda kubhawa kunodhakwa mwari yacho yekudhakwa uri kuiwana kupi indisina plus anomuziva tisodo rine rakati dangerous pakuti chii ndati munhu wese ada kurarama mabhanditi aya munoti mabhanditi handi vane vanawo vada kuendawo kakuchikoro handizvoda zvakuvhura kwechikoro hapana asingade mwana wake ka ndati munhu anotonorova medha kuti wake mwana ararame kachiti wamwe munhu medha asi ari kukangana kuti iye wachinoaponda futi awaita medha ka ane mwana futi ari kusara achikema akusara ari nherere asina futi anomuchengeta saka ihora povati ihora mudhara saka ndo zviri kuitika hakuna mari vanhu vanoita medha vanoita dzese saka ndanomufungidzira kuti vari kuita medha vanoita marobari anyone can do medha or robbery anyone don't judge a book by its cover mudhara kana imi musanditrust pandiri panapa kana imi mani pane kutrust pamuri uchasvika tiri muchiraundi takunyazotaura tiri paserious ka hatizive zvinoitwa nemumwe manzwa mahours andataura that between 12 and what and 3-4 makuseni that's midnight am pari kukomitwa macrimes aya but mamwe acho asi kukomitwa ma8 iri yekuma8 iri nane iyo manje yaviolence hatichati yanga iri meda yes ayo marobhari anoitika zvavo nguva idzodzo but ava vari wemeda hane muri kuona
wana warohwa medha vanorohwa mafira mberi nevanhu venguva idzodzo ave makusensendani ndo vanokurova medha ipapo vanozosara posvika vanhu ka youare ave kuma-88 unotombomhanyisa kuchipatara unonofira kumberi Alright. vati vaibata ave usiku ava vari dangerous because they are armed robbers. They are armed and dangerous. But komlazi kwenyu hanzi hakusi kufambika ko. Hakusi kufambika, munotofamba muri magengi. Zvatakaita so tofamba tiri gengi. Handifanira kuti ndinoda kuenda kubhawa ndiri ndega. Pakunodzoka vangu unaona kuti bhodhoro randakabata harina chinhu. Pavanoziva kuti handiti makabata chipa. Foni. Vanoziva kuti foni ndinayo momwe. Alright. Foni iyo vanhu vazhinji vari kufira mafoni. Foni haitakuruka uchienda kubhawa. Kana uri mubhawa usabate foni. Iwe uenda kubhawa for entertainment, unotenga doro, mune music irimo, mune TV irimo, kuti uone bhora, wakubaya foni. For what? Vari kutokuona. Vachitokuspota, vachitokuerenga kuti uyo ane foni, uyo ane foni, uyo ane foni. Pakubuda vanewe. Haupinde mugedhi mavo. Hazviite. Haupinde. Vanenge vari muchiki mudhasi. Hakuna mari. Ende zvavari kuita manje munyama zvamuri kuti hanzi ndiani. You never know because mabanditi. Izvo zvinezvo zvavanoita. Ivo vari kuponda kwanhu kunongwa. Havasi ekusaidi. Ndinoona mwatoti ekuzasi. Ivo vachita ekusaidi. Kana danowo same crime vanoenda kuzasi. Or else vanotochinja. Vanenge vari kuno vachita mamedha ndeye kunana Grandview, Highfields. Vemunombare futi vanoenda kunana Grandview, Highfields. Norwa mamedha vanochinjana. Mabanditi anozana kutamba vese kama vanenge vari mukati. Saka vanotoudzana. Vanenge vari mukati mune vari kutaura nyaya dzenyu. Mukati mune nguva yakawandisa. Ndoba vanenge vachironga manje mastrategy. Vachiri mukati. Kuti aiwa tagarisa mukati. Time yatinobuda isusu ka. Tofanira kungobuda tiri marich buggers. Yeah. Ani mukona? Vanotokavhiridza. Andatoona kuti vane vana nevana. Vangatona vakadzi. Ndati vanenge vari muchiki vanenge vagarisa mukati. Saka musi wabuda iwoyo ka. Anofanira kutonosvika kana pazaya naka akanospaka achiita kunge munhu aburuka ndege. Ende ndozvavanoita mabanditi. Vari vasiko anoti adonha mudege. Bonoti zvese zvikorechi pateni. Mwana achitamba padani mabhisiketi. Padani mabhisiketi. Ungava itei. Iyo yakadira. Inenge iripo. Anditi ndizvo zvokuita vanhu vachidonha ndege. Ima mudare vachidonha ndege mudare. Musamudonha chanya munolega tikandokutambira iwo. Hamusi vatoita makukisi eCanada. Matenisi kuti mazano airport yedu haisiri yeya kudhara kai kuti tinyazoona. Denga yeya kudhara titogamuchira kamakukisi muchikana muchi. Muchidonha mudenge. Maiziya. Join ena nemabanditi kana vasvika pazayani. Achitori pageti tione tipotomubaidira pageti tatauya. Tizoti awe tikabadana. 22 10 20. Bwezi mari inenge iripo. Apa munhu vazobhurikira mawaya. munhu amba uchiri zvake. Aiyoka. Apa kujera hangoenda straight kumba. Andomera kuzvetika. Yeka, handiti mabanditi. Anda anopinda nezveti imomo. Saka anotonobuda nezveti. Saka imi hamba mususpecta because paabuda pachina mamutoti yembo yagara iyeya. Haachapara bhoshafu. That's the good time kurwakira. Usingafungiri. Uya ogara. Yati musi atobuda atorova. Kana vakari vane strategy dei. Atorova. Anobva ogara zvake zi. Kana maimfana yemudo vamainyatsonzisa kuti mudhara tikatira ramwe bebe. Hatingavatize nokuti vapinda mukati. Vanozoka varipo. Vandati hapana. Vambobva mavhiziva mudhara yemuti mudhara. Ava akadzoka akagara. Haana nepatani yekuita. Maimfana vakatonodisgaisa kamusika. Aritochengera nemukadzi ndo ari mhanya dai kamusika ndo ari kutovachikide. Zvitauro. Kune zvimwe zvisingatauri. Mazvitauro vachichekeresa. Kana ari ane brainwo zvake ka yakari score zvinhu aiwa ukahadzokere futi obva achinja mamaniti but kana zvanzi zvekutemerwa nyora hapana handati vamwe vachona kamudhara tiri kuvaona wambogara gore ari kwani aibva kubuda anenge ajira aiwa zvamuropa otherwise vamwe vachona akunokuka haachatokwanisa kugara nevamwe musociety kugara nevamwe musociety hakusi noma kwaari ngeikoko kurimandi nekujeri. That's home. That's where he calls home. That's why achigara pari vanhu vari kuno. Andimaona. Saka unofanira kuziva kuti dzako kana uchifamba usiku kuti right ndikupa kubhaka takatanga kupi safest road ndeipi
handiti Yeah. weza rodhi yako yekufamba nayo wangoda wapinda nepese pese wachauti kumba kwacho hausviki ani maunzo amanyamba ari kuwana apana mazano Yeah. hanzi ukasamuka ukasafuma wakabirwa unofuma wakafikwa so be careful bondokunaita funeral yako kana losi yako ndokutobirwa kwacho kana kutofirwa kwacho saka ndo iriko saka uyekuyoda patanda yacho iriko kwastisi saka bulisevi zvenyu aiwa mukudakirwa ri pa6 ukwada 8 daki dzakukwara aiwa eteyamo munoteka kreti rechibuye mubude padheni patiseni iye udandomanikidza kuti hanzi garisoni redu tinaro takuenda kubhavata ude ndatinyango mune mota yenyu ka mosara mopinda mota yenyu maude mafoni musisina Yeah. iwo ndikubatiseni mamutonditsata pache zvenyu mamutorowana ndakupopuna ndonozakana madhiringi awanda mumusoro ende zveshoma mune mambotambidzana pakunoti cha yangu haina mari ndipo yako ndimbofona asi wadzoreni mabhandi ndo vantora advantage papa unodadadada kwamunoitepa papa iwe wadhipa waisamboma unonyatsogadzikaka kuti inyatsogara mau ndakunetsana ne just because last call ndikurikola kuti no ndiwaita last call but aiwe iwe wandidzorera zvakanaka unoziva kuti kana arasa chinhu anenge ane short term akushajijake saka last memory ndokuenda ipapo ndomaidodoakuisa palast memory ndomaidodoakuisa Amuona kuti vanhu kunoko vangojaira kuenda bhawa yenyaya yekubata foni kutora mapicha itototo aiwa whatsapp mabhanditi vanenge vachitokuvheta mahackers anozi mahackers una mato mabhanditi ato so educated zvekuti ka haambo kunokubira foni yako zvemama ndati paanenge achoibaya kana atokupira kudai ane zvaari kutovheta kuti malast calls ako iwewe foni yako otherwise haina track here haipisi here iwewe wachona umbori yani vanotozviona kana wabata foni yako ungobata foni angoenda macontacts atopedza niwe kana asiri kuida asi ari kuziva kuti iwe unogona ngoti riski ndati iwe unozonodzorerwa foni yako ka waunotsvaka mudhara mati contacts ndamba nandinayo haisi simu vadhirita vanokudhiritira macontacts right ende usamoita mazuva anongoti hakusisina sei but matransaction madays edu aecovid kunzi chiswipe chichichi ngati uri pakaunda ipapo vakatonokurema nepindi yako yekopeshi iswipe ese ngati iwe unobva kubhawa uchinyatsoziva kuti foni yangu yarira foni ndinayo bhalansi yabuda muakaunti imari yakati handiniya but musi iwo waunotsvaga kadhi futi uchitoti mune mari yakati ndatauri uone kadhi iwewe ndati paunozonoripota tureti bhalansi 00 kutanga vakatsvaidwa saka vari kuziva mataktiki ese kuti wewe unogara wega iwewe takambouya tikambonokuita mufesi takatamba newe takatandara newe takanotora maspare key yako tichazokushanyira smart zvetika takanopinda in and out nemakey not breaking hani unainonzi house breaking ukana vakupindira nemakey vakarobha vakabuda vakasiya makiya inenge yakunzi chiyoyo smart breaking inonzi chi smart breaking so how do you report a smart breaking iwewe manje vanhu vachina vanenge vachisuspecta unoziva zvaurikutaura ka ndati hakuna anodhakwa asingazivi zvaanoita ka vanoziva wakanoriporta nyaya yako ka handiti tiri kunatitesezo ndiwo wanoripotera inini ndindarova smart jet iroro kwauri ka ndati ofisa vanokutaura kuti how do you know kuti mhuru wako ndiye handiti iwewe ndati mbosaitodaridza kudokedza munhu unoindonzi red-handed evidence evidence yauridayo kuti ndini ndeipi ndo yandofira manje ndo yaunofira iwe kwete dii ati dziri rakakurwa smart asi iwo ndo yaunofira manje baita bomb dani baibata daibata should